Kazwai vatereri, kwazwai vateveri vechibanda media neUncle Saint TV. Tinokukwazai nekukuchingamidzai kana kare kekutanga kuenda pama pages aya dzvanya notification bell usubscribe kuitira kuti patinodzoka zvakare nerimwe video unowana updates. Nasi ndini baba Chirenje, ndiri kufamba ndina Chief kurudyi kwangu Chief Chibanda, kuruboshwe kwangu ndina Dr. Sekuru venyika. Chief ndichikwazai murisei presenda munyowa ayo ipapo chete kana maombere maoko aiwa pa intro chete maura ndakazonzwa mwa kuti zonine green ndara Chirenje gavhure YouTube channel yake ne Facebook page yake aiwa vaitorevesa vanhu zvofana kutodaro Dr. ndikukwazai nekukuchingamidza tinogamuchira uchiremba aiwa tinotenda chiremba aiwa zvakakosha izvozvo kuti musatibaye majekiseni kana tati chiremba tibaye majekiseni. Ndatoti ndakutotsvaga zvimakoti zvewhite aiwa bayai nyika igarikike zvakanaka. Muri kuunza runyararo, munotaura runyararo, munotaura zveupenyu, munotaura zvinovaka nyika yedu kuti ienderere mberi. Saka takati chiremba wemashoko. Aiwa tinogamuchira, regai ndimbomumbira futi maoko kugamuchira title. Aiwa maita basa ameno kucomment section ka ndimi futi muchabva masimbisa kuti ndizvo here kana kuti hazvisi nekunyora kucomment section. Ndizvozvo chaizvo. Saka tadzoka zvakare pano paChibanda media nepa Saint TV media kuti tikupei ma-updates emafambiro ari kuita nhau ya baba naamai Chirenje. Tiri muno muWestley. Vamwe vangati tatanga kusvika pano nhasi inhau yemusha uri mukatumu watakapira Gods, iyo yasumudza nyika yose pasi rose. Vachema misodzi kuti mudhara wedu agara panze nguva refu, ngatimubatsirei apinde mukati memusha wake. Zvatinoramba tichingokutendai kuti aiwa ruoko rwenyu ruri kuoneka kusvika tinosvika. Kana Mwari vakazvitanga, Mwari havakundike, Mwari vanozvipedzesa. Ngatienderere mberi padiki nepadiki, ipapo tinosvika. Sekutaura kwatakaita nezuro kuti mazuva edu akawedzerwa kusvika musi wechishanu. Takapiwawo mukana kuti tinge tinounganidza mari iyoyo. Saka tinoramba tichikutendai, tinoramba tichitenda vose vari kubata muchinechi. Uncle Saint, tinodzokera kwamuri Dr. Aiwa tinoda kuti tirambe tichingotenda mhuri yeZimbabwe sekunzwa kwatiri kuita baba Chirenje, kutaura kwavari kuita nesuwo nemusi weFriday naChibanda tiri kugara pasi kuti tinge tiri tinovapawo title yavo, title ichapamidzirwa pamatitle avagara vainawo. Tiri kudzifambira nyaya dzachona. Panapa tinoda kutenda mhuri yeZimbabwe nepatasviswa naMwari. Aiwa pasina imimi rwendo urwu rwakanga ruchatiomera chaizvo. Rwendo rwakubetsera hama yedu baba Barnabas Chirenje. Wainchiramba nchidzokorodza zita rizere nechikonzero chekuti tiri kuda kuti tinge tiri tinonadzonzwisisa nekuziva munhu watiri kufamba naye parwendo urwu. Baba Chirenje, vanhu vayo vanogara panapa Wesley sekutaura kwavaita, iye zvino mari yedu yave kuda kunanavira zvekuti tikangozamurira semhuri yeZimbabwe inobva yakwana. Zvakare ndakanzwa hama dzichiti taurai nemamwe masocialites, taurai nemamwe vanozikanwa, vanhu vari famous kuti vange vari vanopindura nyaya iyi. Aiwa hakuna munhu asiri kuziva nezvenyaya iyi, hakuna munhu asiri kuziva. Mukaona vasiri kuposta vane zvikonzero zvavo zvekuti havasi kudii posta, but of recent takaona vanhu vakasiyana siyana, namukoma Faji vakauya vakaposta, the likes of Maititi also hanzvadzi yangu makaona futi vachiposta zvichidaro nevamwe vakasiyana, ana Enifa online takaona ari kukanda each and every time basa richitoenda mberi. Nevamwe vandisina kudoma mazita, kana ndisina kudoma zita, aiwa wadomwa zita rako naMwari. Mwari anoziva
vanhu vese vane shungu pamwoyo kuti nyaya iyi inge iri inoenda kure. Mwari wekudenga vachikuitirai zvakanaka. So takataura nababa Chirenje nezuro manheru tikati tichanatsodzokera. Baba, process yemapepa ndo yandoda kuti tinge tinodzokera pairi, nekuda kwekuti ava vanhu ava vanoda kuziva kuti zvave papi kuti magoni awa avhurwe, process yachona yakaita sei, uye kana yakatotanga pari nhasi tave papi. Ndinotenda Dr. Nauye mapepa epamushapa yakatanga kudhara. Taane nguva tichifambira namai Chirenje. Yapa chinhano chepamusoro. Changa changosara kuti tizadzikise pfuma iri kudiwa. Tikavapa pfuma iri kudiwa, naivo makii vakatotora kudhara kwasheriff. Asi vakati makii aya ndokuchengeterai vaChirenje. Pamunoya nepfuma iyo ndokupai makii muita zvamunoda. Naivo vadhuwe vakavimbisa vakati vanofanirwa kunge varipo chishuwo chavo chokuti vaive varipo musi iwoyo. Nekunzwawo imwe tsamba yandakanzwawo zvakare vachipunza vakati vanofanirwa kunge varipo zvakare. Saka everyone will be there. Saka mapepa apa advanced stage, kwasara kuti tingonosainirana nokucancel tichipedza zvinoitwa nezuva rimwe chete tinenge tapedza. Zvoreva kuti kana takati tiri kuzviita musi weFriday togona kuzvitangidzira kuseni tichivaudza kuti by 3 o'clock tokubhadharai. Mweya zvavo haina kurema, vari kurerusa mwoyo, tinogona kutosainirana mapepa by 3 o'clock tinenge tapedza zvose tamumba. Wonderful. So tiri kuti this coming Friday kana mari yedu enzwai condition iripo, kana mari yedu ichinge yadi yakwana, magoni awo anogona kuvhurwa nekuti chibanda wazvinzwa nekuti hanzi makiye vakatonotora kwasheriff atova maoko avo kutaura kuno kurova kuti ivo ndo vatova nesimba rekuvhura magoni awa. Aiwa, tinoti process yachona yasvika pedyo. Saka chakungotimisa ndicho chatiri kuramba chingodzoka tichichema kumhuri yeZimbabwe. So mungaite idea here yekuti mari yemagweta imari nekuti pa 25 apa hapana mari yemagweta, hapana mari yemacharges. Mungaite idea here nezo takanzwa muchitaura kuti mari yemacharges inogona kuita plus 1000 USD zvichienderana nemari kuti iri kupinda mumaoko api mumabhenki. Ko yemagweta kuitira kuti ava vazive ava kwaunogona kutongoita umwe anoti aiwa yemagweta ka chiregai ndibate. Ndinotenda nemubvunzo wakanaka Uncle Sent. Gweta redu rakati kuti riite rinochaja per hour. Vachaja per hour vakati kuti vaite nawi inogona kuvatorera 6 or so hours. Kwete kuti one day naso vanogona kuita 5 minutes, mangwana kuita 20 minutes, because pesa apa tikuenda tinova consulta tichivaona vachinyora maagreements. Saka ivo chavanenge vachiita vanenge vachingonyora mahours avo vachiita sei achikwira. Saka vakati ivo vanotiita $250 per hour. Saka iyoyo times approximately 6 hours ndo mataurira vakaita. Takatochema nekuti vakanga vati rate yavo magweta epamusoro vakanga vati rate yavo $300 per hour. Saka vakatichemawo semachemero ari kuita nyika yose vakati $250 per hour. Alright. Saka chibanda ndio wakaita mesi 250 times inenge iri ku 1.5 1,500 approximate plus or minus. Tongoiti round figure, tongoiti pamwe 2,000 yatokubudget omagweta. Because mndara tora 6 hours pangonogona kuzoita 7 hours 8 hours. Saka ngatingoise a budget of $2,000 yemagweta. So mndara wati 6 vatapo dzimwe isusu tisatambire kumashure kwenhamo. Ndo zvimwe zvakatikuwadza pakuunganidza mari kusvika pari nhasi kuti hatina kuisa hatina kuisa macharges, hatina taifana takagara tati aiwa tiri kutsvaga 27,000 kana 28,000 chinova chinhu tichiziva kuti pane magwetawo
nemacharges. Aiwa, tinotenda. Ndofunga tese tiri kunzwa nyaya iri panapa. Chisi chinhu chikuru tikabatirana. Kana kune nguva yandaona runonzi rudo runoshamisa, kubatirana kwemaZimbabweans inguva yatiri kumira naBaba Chirenje. Ichocho baba kana neniwo nanhasi munoona kuti hana iyi inorova. Ndakazvifunga kuti inini ndakoshei. Ndambonyanyokoshei kuti nyika yose pasi rose isimuke iite rudo pandiri. Ndinoona kuti kubata kwaMwari. Ina ndaizvifungira Uncle Sent. Ndakanga ndinokutenda kuti mushandi wangu. Ndakanga ndinokutenda kuti ndinodzokera mumba mangu, asi ndakanga ndisina pfuma. Asi nokutenda kwevana ava vese kwandita kuti ndidzokere mumba. Because zvezvi ndakutaura kuseni kuno kunanga ndichitaura na permanent secretary Mai Chirenje. Ndikati Mai Chirenje tabata plan. Ndikati richazove bedroom redu ndiripi. Tinezenge takazogara sei nekitchen yedu nedining yedu zvinhu zvakazodii. Vakandiseka zvizhinji. Ndakati iva nokutenda ndekuti nyika yose pasi rose iri kutenda kuti tiri kudzokera. Saka tinofanira kuita zvinhu izvi tozvironga ina aidi kuti kana vanhu vaenzi vazouya tozvishaya kuti tiri kupinda muimba iyi. Tazvikurukura izvozvo angose munoziva kuti kuri kutonhora. Saka dzimwe dzonguva nyaya dzinenge dzapera. Asi amai vakaona vangoita pafoni pavo vangonyarara, unoya nenyaya dzakadaro. Unodzifunga kuti amai ngatironge nezvemukati tisati tapinda pai mukati macho. Manzi wake hanzi permanent secretary. Amenotiwo mudzimai wako kumba kwenyu ndiani? Adi ndo permanent secretary re finance minister ndo ani kumba kwenyu. Andi daiwa tinofara chose tichinzwa mashoko akanaka kudai. Isusu zvatakuita chibanda. Ngatichivakurudzire vanhu ava kupfuurira mberi nekuita basa rakadii ravanga vagara vachiita rekuti pane zita rangotanga riripo nemanhamba aripo. Ipapo ndo paunokwanisa kuisawo kaekoketi kako ka$5 ka$10 $100 inodiwa kuti 200 1000 inogamuchirwa kana 10,000 inodii inogamuchirwa. Ndofunga makaona amai honorable Jere anditi ndichingoti big shout out to her anditi vatete shingi vakadi zvavamai. Ndofunga makaona havana kunonoka, vakangoya ne2300 yavo. Vakango havana mozoti havana kumboshungurudza kana kudi, kungoti angosei ngatisanganei wobva watongodi. Ndofunga everything is on record pazvakaitika. Kunyangwe newe unogona kutongofona anditi ukaona kuti aiwa ndoda nhamba idzo handisi kutrusta kuti ndiani, handisi kuhwisisa, ndozwa angosei ndikana chibanda. Unogona kutongotifonera uye tisangane totouya proof yekuti watipa mari mapicture kana uchibvuma todii touya toposta zvichidaro senyika ichiziva kuti kune munhu waita chinhu chakanaka. Mukudaro futi unenge uchitodzidzisa vamwe. Ndiri kurangarira patakanopiwa 2.3 atakumbotaura behind the scenes. Taitotaura kuti angu achiti iyo here ingamura kati ibishepiwa kana ma500 600. Ndozvo takatotaura tiri mmoja tichienda uka. Takazoshamisa takuti 2.3 titakanasira 500 600. Ende mozona nhasi anza ndati thank you. Ndakaudza kuti zvamaita izvika mukandoona ndichitoti thank you ka ndatonyepa. Kuna Mwari anoita because inini maximum taitikapiwa 600. Ndozvo taitotaura. Aiwa takatogadzirwa tikapiwa 600 because ndakatotaura kuti aiwa ivavo aiwa zvakatirongekei. Ende ichokwadi zvokuti pakabuda 2 point ka pakatanga kubuda 2000 zvikanzaiwa ngatingoitai round figure. Ndofunga yanga yasara 300 kuti iite 15,000. Ndizvozvo vakabva tayo ngatingoibatanidza kaingoita chi itaurike. Ndakaona chisioneko newo futi unogona kudaro. Hazvireva kuti vanayo mari ende hazvireva kuti Mai Jere havana dzimwe hama dzinoda kubatsirwa nemari iyo. Aiwo zvakaitwa nerudo nouremu hwedambudziko. Nokuti vanhu vanotarisa uremu hwedambudziko. Neniwo tinoramba tichivatenda, zita ravo haribve pamuromo. Toramba tichivatenda nemi mose
vamwe vakabvisa chishanu anditi kaa vamwe vakabvisa 10 anditi kaa vamwe vakabvisa pondo vamwe vakabvisa pondo 2 dzine 10 dzese idzodzo tiri kuti izvo aiwa makakoshesesa makaona ndichisekerera kudai ndine mufaro nokuti ndiri kuziva kuti taakusvika makusvika kusvika kwenyu kwakatikoshera. Dr. pane imwe nyaya ndabva ndati ndifunge nditaura. Pane vakativimbisa masutu vai. Alright. Butsu dzedu ka tsoka dzedu dzinenge dzakati kurei kudarika dzevamwe. Alright. Saka dzinofanira kutanga kutogadzirwa. Alright. Iko zvino ibva mavaudza kuti ayo tsoka yachirenjeka ine 30 point something centimeters. Alright. Inobva yatogara yaita se yagadzirwa. Ndina mukoma wangu ari kubhata Gweru. Anonzi Goto kana asingakanganisi. Gutu. Hero basa mukoma. Aiwa tine ma extra size chaiwo kuti kana tazopfeka sutu anisanda pfeka sutu ufunge musadaro. Aiwa ndinoziva kupfeka worksuit. Alright. Pawakataura zvemasutu amai vakatoti imi munozogona kustepa here apa. Zvemaworksuit nezvemakaki izvozvi ndozvatanga kujaira kuti tipfeke, but nekuti panenge pachidumburwa maribhoni nyika inenge iripo toda kumborovawo smart. Ndaifunga zvakare ndikati musi wachona kana tapiwa nyasha ndakaona inonzi vediscovery vemaambulance ndaikavaona vakomana kwatiri kunoku kuzakurira. Aiwa kwakanaka idzarire idzidzarira padhuze nesu hatidziziye. Anyway takaona vediscovery, please tag discovery anidi ambulance urasi. Ndakaona vane maambulance akanaka, vane mota dzakanaka chaizvo. Ndaifunga kuti vakaeskota vachirenje nemadignitaries musi wachona nemasirine yamaambulance because it's an emergency kuuya uzovhura makumikova izvozvo. Ndakutokumbirawo handiziye kuti discovery ndongovaona munzira pandomaambulance andiri kuona akanaka zvikuru kuti dai ndaipa maawards discoveries ndaivadi ndaiva ndiye murume mumwe chete ane mahelicopter aya ari kugara paparinyatwa aripo Harare hospital aripo amunoona ane mutsara weyellow akanyorwa kunzi ane musaini weRed Cross pasana. Ndiye murume mumwe chete iyeyo. Discovery imwe chete iyoyo. Ndasinga chokwadi ndasingatozviziva. Pawataura kuti apa azotitakura wakanganwa kutaura permanent secretary. Ona. Alright, baba chirenje na permanent secretary wavo varivo zvakare finance minister kumba kwenyu. Handiti ndizvozvo. Vari agriculture minister. Zvose transport minister. Do izvozvo takangovati zvese. Nekuti she is the only permanent structure pano. Alright. Yes. Saka tichati aiwa vediscovery aiwa tiri kukumbirisa zvikuru kuti muzotitakurawo vachirenjeka mungotumira kana ambulance yangu munokwana kai mukutopinda motokwira. Aiwa ndinokwira. Ambulance ndinoida yakarira sailini motikadzi kamboti tsambu aiwa ndinobva ndanzwa kuti ndini kachirenje. Aiwa ndofunga shoko rasvika ava kanaka kuti vanyepedzere kuita sevasina kuzvinzwa vazvidizva vazvibata. Aiwa mukomana wechidiki murume iyeyo ndowechidiki. Alright. Ndakambonamata naye paAlaska pachinhoyapo. Ndakatomboda kuenda kuti ndinodzidzira zveRed Cross izvozvo zvavaidzidzisa vaidzidzisa mapostori kuti aiwa munhu wese ngaazive first aid. Ndakatombonomira kuti ndipindewo imomo asi manje unoziva kuti edya vakutaura nechirungu mr akuda zvekutaura nechivanhu saka ndazoona kuti handinodyiwa pasamapa. Ndofunga murungozvinzwira aiwa tichifara zvedu. Musi wachona aiwa tichaita rimwe vhidhiyo nhasi ratichaposta ratichakupa information yokuti vese vanoda kuvapo pachavhurwa mikova iyi munoizvifambisa sei, vese vanoda kupatina nesu tichipatina navachirenje kuvhura mikova iyi. Vamwe vanogona kuti aiwa isusu tiri vekupenda handiti toda kupenda musha uyu vasati vapinda. Vamwe vanogona kuti aiwa isusu tine matiles toda kuisa matiles musha umu
vamwe vanogona kuti aiwa musha uyu ukaplumbing yadhakwa nemakore 4 toda kumbocheka zveplumbing. Isusu chatinoita tinoita chikupai maplatforms for free ekubva maadvertiser zvakare maproducts ani enyu, asi munouya tokurukura panyaya yacho iyoyo. Number 2 Chibanda, sekutaura kwatatiita kubackground kuti vanoda futi kuinza furniture, mibhedha, masofa, vanoda kuinza zvemaelectricals pamusha waChirenje. Aiwa, information yese tichaikurukura pavidhio ratakuda kudi ratichazoita iri nderangu naChibanda ava vanenge vasipo. Saka don't miss that video. Over to you, Mr. Chibanda. Masakura mazunza. Tinotaurisa. Masakura mazunza saka handinenge ndiko encourage vanhu kuti mukana uchiripo ekuisa madonations anditika. Ngatiisei mari yatinayo, hazvina basa kuti $1, $1 million, $2, hakuna mari inonzi shoma, hakuna mari inonzi yakawanda anditika. Neuwandu hwedu mwonomwe akangoisa yaanenge anaiyaiga zvoita kuti tikasike kusvika patoda kusvika. I think ndo information andinayo pari zvinezvi. Shoko renyu rekupedzisira pazuva ranhasi pavidhio rinoi. Thank you Chiremba. Shoko rangu rekupedzisira ndiri kuti mufunge kundiona ndichisekerera kudai ndimi. Mufaro wangu unobva mamuri. Ndimi makadyara mufaro. Nokuti makabvunza community inei. Uri kuona chimukova chatakavhura icho. Uncle Saint achivhurwa ichocho. Vanhu vanotopfuura nezuro manheru pane vamwe vakatopfuura kuti unombogara vanheru. Tinenge tichivanzwa zvedu nokuti apa hativhure, taakuvhura nokuti makaunza mufaro. Saka ndinokutendai nekundiunzira mufaro, ndinokutendai nekubata kwamuri kuita. Rambai makadaro mufunge, tinosvika nekuti izvowo zvakasashamisa asi Mwari. Amen. Zvakasashamisa asi Mwari. Zvakasatoshamisa zvinenge zvitoshamisa. Zvinenge zvichishamisa zvakare. Saka tiri kuti patavapa pakudiwa ruoko rwaMwari kuti zvishamise. Imi munoshamisa imi itai kuti zvishamise. Ndinokutendai. Aiwa, tapa kutenda. Aiwa, isu towanzoda kuombera. Ngativaomberere vanhu ava nekuda kwebasa ravari kuita. Aiwa, maoko enyu awo sevazukuru vaUncle Saint, vadokta sekuru Saint. Handiti aiwa tatenda. Muri yeZimbabwe ndofunga kubatana kwataita pazuva ranhasi chikupai update yenyaya yavaChirenje. Ticharamba chikupai nenyaya yavaChirenje kusvika zvanaka kusvika vapinda mumusha mavo. Tiri mumusha mavo machonaka tichatomboramba tichikupai kuti zvine zvichifamba sei. Tichiona kuti vari kuadjusta here kurarama mumusha after vagara makore anosvika 4 years akuda kuraudzira kupinda ku5 vari panze kuti vachagona here kuadjusta. Zvimwe zvachona tichatodana vanodzidzisa chaivo kuti vatozodzidzisa vaChirenje kuti aiwa mumba munogarwa sei. Ndizvozvo. Aiwa vanouya votidzidzisa hachaziva Uncle Saint. Tanga tangojaira hwakare hwestreet father. Kuti dzese dzinotaurwa vanorovana mausiku vesa. Vamwe vese vanhu vadzinzwe sitenjidzinzwa nokuti vamwe vanoroverana apa pamunopaka motikari apa. Ipapa apa ndopanoroverana vanhu. Opana utori neringi popa. Maiwe usiku ka. But kudhara taitomborova zvimwe ratoti bva yapo imi. But kozvitakuti aiwa. Regai vaite zvavari kuitawo zvelife yavo. Vanozobva kana vachinge vapedzerana zvavo. Vobva zvavo yedu. Isi tinozosara tichiklina. Kwachena tinozongonongowo zvimarara zvavanosiya. Vamwe vanouya nezvimabhokisi zvemachipsiwo, vamwe vanosiya zvisingataurike pazvivhitivhiti. Tinozongoklinawo sevanhu vari. Aiwa, tatozviziva. Saka munotombonzwa action kamuberevero. Aiwa, munoitika zvakawanda. Munoitika zvese Uncle Saint zvinoitika. But well, no, ndizvozvo ndekuti imhosva yedu tisu tigere pai muroad. Saka tinongoramba tichiti kuna permanent secretary, no madam, isusu tisu tiri muroad. Saka let them be happy. Yes.
Right. Sasa sekuru sendi madonna ndiri kuseka yangu ndega bhozi yake ni imagine kuti action dzimwe dzikatanga uratambika because havazozoti munorara kupika dzinogona kuroerwa padhuze nepamureri muchitende ichochi chinotombodzikira kupinda mukati but well hatina zvedu basa nazvo asi tinongotenda Mwari kuti 4 years baba 4 years baba tiripo mukuona vanhu kana vachiona kana muri Zimbabwe chiona patakatsika tuwana twakauya kuholiday ndinototi ngatichorara pamubhedha apo naamai ini ndiyo ndizorara kuitira marize. Alright. Saka inini ndinosabva zvangu kurara kana nyoka chaidzo takadzorova pano mablack mamba takarova pano nokuti tigere musango asi zvisinei Mwari ndiMwari. God is faithful. He has brought us here. Kudenga kuna Mwari. Zita rangu riri pachitupa sekumazuva ese ndi Dr. Uncle Zendi. Aiwa, Uncle Zendi. Ndikunatsonzwa uri gamche chiremba. Ndazonatsonzwisa anzi chiremba wemashoko. Chiremba werugare. Kuwe nerugare kunzoko. Aiwa, ndina kuya ndega ndakanchifamba na Chief Menas Chibanda. Aiwa, mambo wematare. Mambo werugare. Mambo. Aiwa, tinozvitenda nekuzvikudza. Mwari wekudenga wakuitire zvakanaka. Musakanganwe zita riri pascreen. Also ku comment section uko description tichange tichikupai GoFundMe link basa richienda mberi. Vanoda kunge vari vanobatana na Manas Chibanda kana Uncle Zendi, namba dziripo pa Facebook page, dziripo pa YouTube channel, munotibata ipapo. Kana mune zvamuroda kusurprise nazvo mudhara redu vachirenje mova tango varwa karika surprise. For now it's much love and God bless you all. Thank you.